Fanani. Ndini nao prophet murora wangu kukadzi hanzvadzi. Chirikuitika ndechekuti prophet last Friday akandifonera vachitizvo nechete ndirikubva kuchipatara nandiri kubhuridha zvakanyanya. Saka ndasvika kuchipatara vanhanzi ndiende kuscan. Pavakaenda kuscan vanzvo nemwana akafira mudumbu saka vanofanira kuita operation. Saka pavakanzi vanofanira kuita operation mari hapana murume wachona ari kuSouth Africa ndokwaari saka aita achatumira mari. Saka inini ndopandakamuti chikwira bhazi uye kuno kutende kuchechi ukanamatirwa wozoenda kupi wozoenda kuchipatara because murume wacho akati achatumira mari nhasi. Hanzi mwana akafira mudumbu. Hongu prophet. Ha. Hanzvadzi yako ngaichengetewo mukadzi zvakanaka mani. Tarisa musoro womukadzi uyu. Ha? Wazinzwa. Ngaachengetewo mukadzi zvakanaka. Notenda prophet. Iyo ma $5 yabva yashaikwa $5 zvoyo kuti murora ari kwemusoro. Apanga pacha inungo dzake prophet ndofunga munhu yacho ndirikutombisa nungo mara. Aiwa. Hanzvadzi yako iri kuoneka kuti ine problem. Tikatarisa mwana uyu tikoona problem ye hanzvadzi apa. Chengetai mwana zvakanaka, mubate zvakanaka. Uya pano. Uya pano. Let's go. Uya pano. Chika yapo. Tura kuna matama dzangu anditika. Tuda kudi. Zvese izvi zvinokundwa nechi nekunamata. Zvese zvinongoda kutaura Mwari chete. Kuedza edza anditika. Chikura kumboedza. Zvino ndezvekuedza edzawo izvi. Ngati vanamatire yao. Tinonamata muzita renyu Mwari wamasimba. Dai mazita panguva ino Jehovha. Zvakawanda zvatakaona zvakarairwa pazita renyu zvikadzokera kuupenyu. Ndinoziva kuti Mwari hamunyadzisi uye muri Mwari wezviratidzo. Baba ndinokumbira upenyu sekare mukati medumbu iri Mwari. Hazvina mhosva kuti mazuva mangani. Hazvina mhosva kuti mazuva mangani Mwari. Pataurwa chiga chorufu. Nhasi ndinoshedza vakafa kuupenyuze. Ndichiramba mweya operation. Ndinokuzivai kuti muri Mwari wezviratidzo. Ndinokuzivai kuti muri Mwari wamabasa matsvene. Baba munoshamisa. Kushamisa kwenyunga kuwe patiri. Jehovha zvoshamisa. Zita renyu baba muri chishamiso Mwari. Kushamisa kwenyunga kugare pari Mwari. Masikati ano mweya, masikati ano baba, mbiri yenyu ngaibate naye. Ndinotaura upenyu, ndinotaura upenyu mwanakomana waMaria, ndinotaura upenyu mwanakomana Jesu. Zviratidzei imi baba, ndinotaura power. Every dead area today be resurrected by the power and the name of Jesus. I speak life by the power and name of Jesus. I call this womb back to life by the power and name of Jesus. I call this womb back to life by the power and name of Jesus. Simba rekurarama. Upenyu ngaupinde pari. Upenyu ngaubate pari. Mari zautsese akanyorwa neskani. Tinomaita cancel in the name of Jesus. Ripoti yese yakanyorwa pamusoro pedumbu iyi. Tinoiti cancel in the name of Jesus. Zita renyu Mwari. Ngaribate pamusoro pedumbu iri Mwari. Mazita mweya mutsvene. Amen. Pane movement prophet. Tirikunzwa kufema kwechinhu. Anoshamisa prophet. Tirikunzwa movement. Mune chinhu chiri kufema prophet. Mune mwana ari kufamba. Pane madhokuta kuti wanyatsosununguka. Kana pane madhokuta ka padhuze dhuze pano vamhanyi vanoitwa imwe scan. Mwana uyu mupenyu. Mwana mupenyu. Mwana mupenyu.
Muchato mubata mwana uyu. Maita basa mnawari. Satana anonyepa. Na anonyepa.